Can I have some? Hey guys, don't wait. Hit like, tap subscribe, and share the magic with everyone. Finished them already. Can you leave some for me? Fadzai Frederick. Did it say Makorokoto, guys? Ndati mazuva anga afambe kana sina kumboya panapa kuzokorokotedzai face to face. Makorokoto kaikoretsva. Makaripinda zvakanaka here. Takapinda tese here, guys. Share this video with 5 of your friends. You will receive some good news within 2 hours. And yes, after liking and subscribing. Thank you, Irene. Thank you, happy. Tikufara aiwa takapinda. Grace kwava zviri seiko? Enoch ndei zviri sei guys? Ndati mazuva ndatoti ndikati zviri kunyora postika munogona kutadza kuiona. Rega ndinyatsouya panapa munyatsondiona ndichikukorokotedzai guys. We thank God. Ko tikapinda takashota kazvifai komamuva tinenge tichiekta yanozoonekwa nani nandi. So ndonzwa kufara kana vanhu muripo. So kana mazita anosimbobudikira achiri kungoramba achibudikira zvinofadza izvozvo, because munhu anogona kutosara 2025 ka wotozoti konhai nyarai mutoti uyo aimbokomenda akaenda kupi. You know, there are people wekuti ndotomboshauta vanhu ava vakaendepiko. Vamwe ndoenda kutovaziya kane mazita nenyaya yekukomenda. So unotozongwana munhu atiziva oshauta ko munhu uyo akazoita seizvo. Munhu akatotadza kupinda 2026. So I'm happy kuti muripo guys. Andiri kukuonai. Yes, Ani Bare, thank you so much and I love you too. Wow, you're so nice. Fadzai Gandidze, happy new year my dear. Hanzi wagona tata kusuwa sure here. Sure. Ko inonzi crowded love muri kuiona here guys. Muri kuiona here. Ndava ndati address futi mamwe ma-issues atinge tisangana nawo mu-comment section. Sometimes mutsanangura tichiita zvekunyora pane recording audio ku-comment section yeku-YouTube. Makazviona here? I'm sure ndakaresponda munhu wane audio. Amene kana akazviona. I didn't know about ngerekeni kuti unokwanisa kurecorda audio. Happy new year. Tauya zviri sei good. So guys, takadaro tichikorokotedzana ka guys. Munzwisise mafambiro. Dauti munzwisise mafambiro anenge achiita mamovie edu patine chimabuditsa. Andika ndoona vazhinji. Thank you. Ndoona vazhinji vanoti takomishi kunonoka kubuditsa like video rinenge rapa premiere, then munhu obvaona rakatonzi rikuya 4 days. In 4 days, then you're at least your phone is distracting me. Please move. Thank you. Thank you, baby. Move. Go and sit on the couch, please. Answer divine tukona bora. Saka muri kuona zvinhu zvingana asi kukudisturba here. Rutendo to bring more crowded love. Toda kuona kuti zvakazopera. Please, I'm waiting for more episodes. Love your productions. Thank you, Tawia. We are trying. Thank you. Obet, should you say? Irene, and Tukuna, you are my strips. Oh, bless. Lunch all your posts. Thank you. Na endi Magaya. Okay, guys. So the Gandhi no taura first part. Kuti munzwisise mapostora atinenge tichiita cause but no poster premiere yakanzi in 4 days kana 3 days. Vakawanda vanochema kuti but why
yaindeswa kure why chichiandika inini ndenge ndichida kutoposta everyday guys, to be honest ndenge ndichida kutoposta everyday. Ndotombonetsana namanager vachitoti kuiwo mishi unongoposta zvisina order sei, but ndenge ndatononokerwa once maepisodes ese atoeditwa ndenda kunonokera kuti muone, because ndine weakness yekuti ndikangona comment yemunhu achiti iri kure ndokunotodzosa date kumashure kana makazviona kana iri papremier yakanzi kusukira mangwana munotozona yabuda mangwana. But the thing is manje zvinouraya basa pakuti pane madays anenge achinzi neyoutube ndo anenge ari vanhu active. Muri kupaona nhasi is Saturday, yeah, Saturday neSunday maviews afambe kuyoutube paplatform inoi. So youtube manje inokuratidza kuti Monday, Tuesday, Wednesday ndo vanhu pavanenge vari active paplatform inoi. Saka inini ndikazoposta musi weFriday zvinenge zvazvemusoro wangu ndopaonoona kuti video rinongonotongoita 1k views, episode yese ine 25 minutes yoita 1k views per day kana kuti yoita 2k views per day. Handi munopaona. Saka tinge tichiposta zvine strategy yo zvinoita kuti isusu hard work yatinge tichiita isazoendere mahara maona, because imagine kuti tobuda makosti ekwese kwatinenge tichishutira nekubhadhara cameraman nekuedita and stuff like that, and then episode yobva yangoita 5k maviews chete, and vamwe vacho havatolike futi, vamwe vacho havatokomende futi kuti video rirambe richirekomendwa kure neyoutube mapaona. So tinenge tichipa munoona taisa papremier pepe tichida kutoti vakawanda venyu muone kuti pane episode iri kuya than kungoera kana taposta. Tinenge da kuavoida kuti watasvika vanhu musiri active pa YouTube. So ndo mamira zvine zvakaita guys. So pamunoona ndaisa episode pa premiere ndarisa kana in 3 days. Please guys mundinzwisise, musabatkane guys. Menoende nchitorwadza kuti dai mamatorona ipapo, but apateta kuitoka zvokuti zvifambeka zvinorwadza. If you want to know guys zvinonyanyorwadza wobva waona kuti imagine tatakakemba 2 days mabills ekubhadhara everywhere kwatinenge tichiactira all macost ese, wobva wafunga kuti saka episode all the hard work episode tatoitingoita 3k views chete, you understand. Saka tinenge tichida kuti timbofarawo kandopai patinoti guys kana muri kuona episode rateta kukandirai ukangobaya like kana share kana comment zvinobatsira YouTube kuti irambe ichirekomenda video iroro kuvanhu vakawanda. But unogona kuti pane umwe munhu anogona kuti mishi ndokufarira zvisingaite obva ona episode obva atadza kulike, obva atadza kana kushare kana kukomenda, you know. Saka unenge uchifarira but ini handizoziva kuti unonifarira because handisi kukuona. The only way yekuti unokwanisa kundadza kuti you are behind my back unonifarira kandi yekuti ndaona like ndaona comment, especially kuma-comments ndichikuona uriko, ndo vanhu vandenge ndinyanyoziva zvakanyanya kuti ava ndo vari kusapota. Because iwo kangoona usina kumbosapota video racho kuti rirambe richitenderera kutiwo at least risvike kune vanhu vakawanda, chinenge chiri chinangwa chedu. Hapana like unenge waona hako, but zvinonyanyondifadza ndezvekuti ubva wangokomenda kuratidza kuti uri kufungei pamusoro pevhidhiyo rawaona kana kuti chii kuitira kuti YouTube irambe ichiita sei ichirikomenda maona. So anyways guys, ndo zvandanchida kuti nditsanangure panyaya idzodzo dzekuti mune muchiti wanonoka kubuditsa chichi ndonyaya yacho like apa crowded love iri kuya musi weMonday. Monday iyo ndiyo yatinenge takanzwa neYouTube kuti vanhu vari active musi weMonday, and I think vakawanda venyu munotoonera maningi move away. Vakawanda venyu I think munotoonera kumabasa here, because weekends I don't know why vanhu vasinganyanyobatika. And so ndonyaya yacho guys, ngarape nchitaura zvakawanda ndokunozogumanda kutochema because dzimwe nguva ndombobatwa neshungu kuti njuka dziri kurema but guys ndokutendai zvekuti nesupport yenyu ndozoti vakawanda venyu ipapa muri panapa ndokutokutendai zvisingaite, ende ndozoti vakawanda venyu hamujambwe nemaepisodes atinenge tichiita, and you appreciate. Sometimes totoita mistakes kusound, kutobhaizwa cameraman obva atoita hake zvekupusa kana kuti zvehope zvake,
you know, achiedita woita mistake kana kuti achitotora pasound ndotomubvunza kuti sound iri kubuda zviribo here, sound iri kubuda zviribo, but aiwa iri kubuda, you understand. So inini pane zvimwe zvinenge zviri beyond my control. Baby, don't come out, you're not allowed on YouTube because this video is not for kids. Don't pull my hair. So pane zvimwe zvinenge zviri beyond my control guys, zvokuti ndotozombobatwa nehasha zvakanyanya ndaona munhu atibuditsira basa rekuti noise kana kuti sound haisi kubuda. And I'm like, Amana, do you know how much we are sacrificing kana pamasensa acho kuti tibhadhire kuti zvinhu zvibudwe? And then this ndonzwa kubatikana guys. Sometimes ndotombodzikira vanhu vangu vachinditi ko uri kudzikira nei, sometimes ndo stress yacho. Yeah, so anyway guys, rambai muripo, rambai muchititsigira. Pane vakaona drama redu rainzi caregiver, vakawanda vakavhotera vakati caregiver ngaidzoke. So ininione nyaya kuti ndasuwawo kaunhu kangu caregiver aiwa iri kudzoka, crowded love ichipera, I'm sure kuti caregiver inenge ichipindawo. So guys, aspa kutorera nguva yenyu yakawanda, morara zvakanaka ende muve negore rakanaka, zvishure zvenyu zvese zvizadzikiswe. Ndinokudai singaiti. Bye guys and have a good